Vaita chikurukura nyaya idzi. So tinoda kuti muprofita munyika yamambo Chinamhora kana uida kuita zvaunoita wakasununguka kuzviita kunozviita mambo achiziva. Sabhuku mambo headman unozviita vachizviziva. Handiti waungopinda mumusha mamambo uchinoita zvaunongoita mambo asingazvizivi. Hatizvitenderi. So tinoda kuti uripe mombe kuna mambo yekuita izvozvo. Namambo direct. Ndakaita zvisina kunaka mumusha menyu. Ndakafamba ndakonza bope mumusha menyu. Profita uchabvisa mombe zvinozvimira wega izvo. Kune hama dzedu dzakaenda kumakuva manheru. Vakaenda kumakuva varidzi vemufi, hama dzemufi vanhu vanga vachitaura havasipo vofanira kuvaripa. Guva remutorwa kuendwe hama dzacho dzisipo so munofanira kuvaripa eh, munovapa mombe yavo yekuvaripa kuti takaenda kuguva kwenyu kwehama yenyu musipo musingazvizivi mombe iyoyi kusanganisa Gilbert nokuti muri hama muri mhuri imwe chete ndaamai mese vakabatana makadaro pasava pakadaro mhepo dzinouya kwamuri mese so munobatana semhuri yekwamushonga kuripa hama dzaamai kuti amai takaenda kuguva kwa usiku musipo so iyo inoenda direct kuna kune hama dzekwaamai ana hama dzaamai kana maripwa mosunungura mwoyo kuti kuguva kwakaendwa musipo koita iko kungoenda usiku kumakuva kunyika yamambo Chinamhora sati kunyika yamambo Chinamhora kutsika dzedu dzechivanhu chero kumakuva uchingoenda nepfungwa dziko kungokuenda usiku chete chete kubatidzwa kumakuva usiku chinhu chakashata chatisingatarisiri kumakuva hakusi kunhu wotandarwa usiku kana kuendwa usiku kune vakaenda kumakuva group revanhu vakaenda kumakuva muunze mombe kuna mambo ndichadzokorora chimhanya profita achaunza mombe kuna mambo hama dzaamai hama dzemufi akaendwa kumakuva dzichapiwa mombe nemhuri yese yakabatana kusanganisa naGilbert Mushonga ndobva zvakatanga muchikurukura nayo mese mombe yekupedzisira ichava kuna mambo futi icharipwa nevakaenda kuguva usiku vasina kuenda kuguva usiku ava Imwe nyaya yanga ichitaurika muno yekunangana nangana nekutadza kuwirirana mumusha. Munyika mambo Chinamhora tine vanhu vanogara nerunyararo nerugare. Kana mune kupokana nekutadza kuwirirana mumusha, huyai kuna mambo, mambo okuyananisai. Vakuyananisai vokuitai kuti mufambe pamwe chete. Kana pakaita anonetsa, kana pakaita anotadza kuteerera, Mambo ndomo vanomudeedza kuti iwe batana nevamwe batana nevamwe so makasunga panyaya dzenyu idzo dzamukunetsana kana mada kuzoti muyananiswe muye kuna mambo mogara navo mambo vanovaka maofisi muno Monday to Saturday every day muna mukurukura kuudzai zvinoitwa moyananiswa mofamba zvakanaka mugara nerugare. Tazvinzwisisa here tese? Vasekuru vacharipwa Hama dzavamai ndedzipi? Simudza maoko tione. Ane mazvinhu akatataura. Handiti? Eh. Baba Mushonga. Mazvinhu akatataura. Eh. Iye vamai batsira nemese semhuri. Iye usiku anoita usiku. Unoita kana zvinhu. Zvine time frame here? Eh, mura Karisto. Dai pavanosaina vanhu matonyora kuti svika rini, ndakati muchabvunza kuti tichasvika rini. Ndanongotaura judgment. Eh, takati January kure zvinge zvaitwa zvapfuura. Kana iri mombe makuda kutaura kunzwa kuti zvinofamba sei munoita sei munoona neofisi amunge pamaushe kamunawo munoona neofisi toti January zvinge zvapfuura. Naiko kwacho kunetsana hatiti mhuri dzogara dzichinetsana amushonga. Idzogarai pasi namambo muone kuti munoyananiswa sei. Mambo ndoanoyananisa mativi ese asina kuwirirana achiwirirana. Semhuri muzogara pasi namambo moyananisana. Mombe ngatingoti 31 January inge yauya. Dzinenge dzauya mombe dziri dzedu. 31 January totamba Christmas tichiziva. Tasununguka here kuti tiende tisina zvekutaura. Sei zvakadai ini ndakatsvaka zvinhu zvangu ndakazviisa kumakuva aya zvinogara zviriko zvichikwadza munhu hausvikwe. Tati zvinotenderwa muprofita, tati zvinotenderwa handiti, asi unofanira kuzviita wazivisa utungamiri hwedunhu. Vanoziva maprofita. Itsika dzedu kufamba, itsika dzedu kutsvagana kana paine zvanetsa, asi zvinoitwa utungamiriri uchiziva. Asi ini hangu handiri ndine mibvunzo yakati wandei hangu handizivi kuti mavhara dare renyaya because isusu kuti nyaya izosvika payasvika inyaya yekuti takafamba patakafamba tichinzwa chinhu chimwe chete ichocho. Wanzwa pataurwa kwanzi kana mune mira manzi kana mune zvamuri kuda kuti kana muchida kufamba futi makasununguka kudzoka kuna mambo motaura namambo. Mambo takachida kubatsirwa panyaya nekuti manyanya nyaya isati yachena, handiti? Saka manzi kunyarara ndikubatsire manzi mambo vanenge vari muno muofisi, handiti? Unosumuka iwe wouya naGilbert wacho nevazukuru muya mogara pasi. Mambo, tichitibatsirai, tofamba sei? Mambo okupai gwara, ngatidai, ngatidai, handiti? Akuteerera hapana achazokakavara achiti handisi kuda kuuya nekuti anenge akudaidzwa namambo. Hausiwa wakunetsa. Izvo wamhan'are ini handikwanisi. Iwewe ukasimuka ukaenda kwaukaenda iwe ukufambira mwana wamambo ani mobva madzoka iko kunotemana nematemo, chii chinoitika? Mhosva ndeyani? Kana mafamba kwamaenda imi madzoka kutemana nematemo. Kana ndiri ndatema mhosva ndeyangu. Ropa radeuka. Nyika yamambo ndeyasviba. Ropa radeuka nderani? Nyaya iyi mese yakajeka, hatina kuti musafambe, handiti? Asi kana tofamba, kana mwana ofamba naiye, kana mwana oda kumwe, kana mwana oda sei, handiti? Zviite utungamiri hwedunhu uchiziva. Ende makaita mushandisa utungamiri hwedunhu uchiziva, hapana anoramba. Mwana ofamba muchiti muri mega, mumwe asipo, hapana chinombobuda. Kunongedzerana chete nokutaudzana ndokunoita se ndokunobuda. Akazviita mushandisa utungamiri hwedunhu unomanikidzana kwasi kubuda kuti batana nechi batana nevamwe. So mukana kufamba muchiita zvamunoona maupiwa, asi itai utungamiri hwedunhu uchiita semuprofita uchiziva kuda kuti hapana kurambidzwa kufamba. Andimanzwa, handiti? Hapana arambidzwa kufamba. Taita nyaya dzakawanda muno idzi dzakadai idzodzo. Mutoo upi iwoyo zvatikutaura zvinomaitirwa zvona. Ko sedare raChangamire Chinamhora harina here kwatingati kana mhuri ichinge yashungurudzika sekudai vodainza munhu Changamire voti ndichienda pamusha wakati unogadzirisa nyaya dzikunetsa? Zviripo zvakawanda zvinoitwa nedare pandati kana mofamba. Nekuti chiri kuitika ka, uyo akauya newake anogona kuzonditi inini ndauya newake anogona, saka akabva kuneutral venue. Saka ndakuudzai kuti harisi basa renyu rekuti mufambe zvisingazikanwe namambo, handiti? Mambo ndo vanokupai gwara rekuti fambai makadai, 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 makadai. Pamunoenda imimi munoenda mambo achiziva. Munotanga mazivisa mambo kuti tiri kuenda kwakati nenguva dzakati tichinoona nhingi. Kana ini ndokupai munhu wangu andokupai kuti nhingi enda nemhuri iyi muende muitirwe zvinoitwa ikoko. Kana aita zvaari kuita, kana paine zvakanganisika, ndini ndichamubvunza. Hamuende kwamunoda kutsvaga imimi muchifambira chero ani pakati penyu apo. Hamuende kwamunoenda nekuti wako mwana wakabereka iwewe achigara mudunhu maChinamhora, hautenderwe kumunongedzera kuti uri muroyi. Ukamunongedzera kuti uri muroyi, ndinokuripisa. Kuti umuti uri muroyi, uya nekuna mambo ndomuudza ini kuti iwe uri muroyi, uri kuroya baba wako, ndobva ndamuripisa. Asi iwewe kumunongedzera kuti iwe mwana wangu uri muroyi ndiwe uri kundiuraya hautenderwi. Nekuti chii chichaitika uchamuti uri muroyi wobva abata demo obva akutema. Inini ndikamuudza ngaakaenda kutema mambo ka ngachiuye atema inini ndingamuudza. Akakubvunza unoti mambo ndo wakuti uri muroyi. Iwewe futi ukazoudza mumwe munhu kuti uri muroyi mutemo unokusunga unoenda kujeri. Unoziva here? Kuti iwewe pachako kunongedzera munhu kuti iwe ndiwe muroyi ndiwe wapedza mhuri imhosva pamutemo unosungwa. Ndozviziva asi ko munhu kana achiti muda kundiuraya. Ehe ndosaka ndati isai mambo pakati penyu apa. Mambo ini ndinokunongedzerai maita zvese zvamaita zvinouya kuna mambo. Inini ndini ndichazoanaunsa muroyi ndokupa chirango chake ndega inini ndinotenderwa nemutemo kunongedzera muroyi iwe wabvumidzwa. Iwe ukanongedzera muroyi unosungwa. Asi kana tateera nzira yatataura iyi yekuti tinowirirana tiri kuenda apa nepapa nepapa mese hapana anopaziva kwamuri kuenda. Muri kungosimuka mese muri murima moenda. Maenda pekutanga, maenda pechipiri, maenda pechitatu towana mhinduro. Tabva ipapo tochizotanga kuronga kuti pataona pakasunungukira tese ipapo tochisimuka tese tochinobatsirwa ipapo. Ndozvinoitwa izvozvo. Ende masimuka muchienda ipapo mese mambo vanenge varipo pakati penyu hamuzviite mambo asipo izvozvo. Kana muchizviita muri mega imi muri kuitira ani? Mutemo netsika dzinoti munhu apinda pasi ave wamambo haasisiri wenyu. Mukatoda kufukura guva iroro imimi hama yenyu yamabva kufushira hamufukurire mambo asipo ipapo. Munhu akavigwa muno makaita 50 years akavigwa machinamhora muchienda kuguva muchinopukuta muchidii nyangwe mukati mauda kutama kuenda kuGweru muda kutakura guva renyu hamuritakuri mambo asingazivi. Ndongokuudzai kuti munhu wamakavigwa yaa wangu muri kudei pavhu rangu. Izvozvo zviri pamutemo izvo zvezvo. Hamubate guva mambo asingazivi. Endai henyu munoisa dombo renyu but you have to know the time limit. Kana zuva ranyura ibvai ikoko. Mumusha munokanganisirana matozviziva chaizvo asi kana makanganisirana mumusha munouya kwamambo. Mambo ndovanouya ndovari kuyananisai. Imimi mukada kuyananisana mega ko mukakuvadzana. Nhasi uno muri kunongedzana hee amai vanhingi hee ndozvezenge zvazvo. Ko pakatanga kufa futi vanhu pakati penyama. Muchadii? Ndava kubvunzai zita mubvunzo wekuti pana ani pakati penyu anogona kubata mhepo? Zvino vanhu vacho vamuri kutsvaga ari kuti afamba obva ati zvinhu zvacho anozoda anozobvuma kuzvibata ndiani? Saka iwewo handiti ndowatatsvaga kuti uzvibate saka wakutsvagirei mumwe anobata pakati pedu? Pachikamu chataunganira ndapfuura chimwe chikamu chinoteera ndakupai ndakurumai nzeve mafambiro. Kana maakuda kuti tibatsirane muchadzoka asi pachikamu chakamhan'arwa panguva ino tapfuura. Mazvita. Tinotenda.